vakuru vacho hapano vanoruwawo tukumanyuwa nyaya yekuda zvinhu chete vese vanongoda zvinhu special vakabva nemaximum kana uchiti wakabva nemaximum unenge uchitaura vari maticlas meticulous condition from if I'm not mistaken it should be 6 years and above kove gwete kuya akomana rinotakurova rufu so wakachigwida taurinomarara kutaurenda nekuchikora kuda kuchipwaka akushanda mamaoko hanzi ndonaka ndega ndonaka ndega because inenge iri sleeping tablet pane rinonzi godha mablango ndambo kutaurirai aiyo iwo wakamboenda kujeriri ndamenda kuti manje wamboona munhu achirova mamaoko kana wakamborova mama takuda iwewe manje wamborova mamaoko ndiripo kwandina imweni contract STDs aiko kwaana atani kwaangamborova aiwa kuno kwari kurova ari kumba ari kutorova izvozvi arikata maexpenses hanzi kukata maexpenses ndonaka ndega semaposhen achona wangogona wangu master chete chete haumbopoiwa alright fanike iwewe alright iwe wakati wakapika how many straight iyo all in all aiwa ka one term yako yakarebesa icho yanzi 20 months 20 months pa 20 months ningi amamaoko iwo akangani pamwedzi not knowing exactly kwanditori nini ainge tori sleeping tablet zvokuti kana katuka 3 pawiki wachirasa maticha mapiroti madhokta isiya mbabva nemauri kwewe hazviite kana inini munhu mukuru shamwa ndiri kucanada ndotombotambana naye kana mablango because ndairara ndakanaka ndairara ndakadhako ndaigara nezvinhu zvangu zvakakwana zvese saka izvi zvandinambogara nambulomo saka utaura kuti haunamborova ninga amamaoko kenzi nkomangu yarapo ndokobvunza iyo aigara newe level randandiri mablango inini ndandisiri level rimwe rere I was a K1 pakuti ndidaipiwa box rese remafuta wana 2 boxes pa 2 boxes rebvisa 2 saka nasingambozvifunga woita sei tuya 2 ndaibuditsa kana wabudisa kubudisa kuita tengesa magadhi wani magadhi ndaitondigira alright nezvinodhaka saka ndanisina kana muno ndaitowanzotaura naye pafoni ndiwe wangu kutafadzwa mushongo ndaitofona kagozi ndairara panze alright ndairara panze kurara panze pajerire setiri fine hamuna time yekuvharirwa kana kuti tanisingavharirwa achibika ramangwana wezisini kozi unoshanda syndicate seniority watonowanza aiwa iseniority unongo chitongori panze chakungoteerera nekusatiza chiti chete havadi kutiza bhozi wakatiza kaunopinza vamwe ise bhizi manje kunzi mumwenyu aenda zvinotangidza asi so far so good pane vese vakatiza ndiripo ini pane andakapika hakuna akatadza kudzoka naye vanodzoka asinaiyo ko kune mfana uyu akatiza kuna muchirawo ndanonzani kuuyu bhawa bhawa mukumupiwa ndi amuza bhawa atiza reikras chamwadi akatotiza nemari yange isini akatotiza izvozvo nhasi asitawana akuzi musoro kogazi yake changomuigira chikafu iri hwani same type yakahurungudo kuti zvakaita manhevi iwawo anorwadzira orumudo angari mumozambique amake vamunzira kuite sadza andezve unotopfuura ndaukuti akanzwa kuti makazongoenda Mbare koti makazongobereka naimimi madokudikira muri nekunopa nevari kupa kwemiti pakuti ende mamikisana nevari kupa kukati unogona tobudirira
yakaitikira tikizanga sangana nevari kubva ini mandikakumba kumba ndikaira koti amene makazenge mapinda sei kuti memakune vanhu makuseru hembe ndo dzakazomuonesesa manje atikupinda zvakatoitika enzeni manje maonekwa kudaro makatongwa jeri makaitwa sei kana ndiri munhu wepanze ndiri pabhero asi azvibvumirwe kaimi mazenge masvika kugona kutaura kutaura kwako chete dare rinonetse kunge usina mhosva makatoipindira mudare ndambokubvunza kuti ndakanzwa kunzi vazhinji vanhu vari kujeri havana mhosva ishuwa here ichokwadi vakawanda vari kukwanekwa chinhu ndiri kunzi ndaka knowing exactly munhu kuti ndizvo chazvo but vanoenda uko vakawanda vachona havana mari emabheo emaloya inonzi kutonyora yekutonyora corruption yatururi chiya anti-corruption highest wandakasiya ini so far kubvunza 8 years we-anti-corruption akapinda ezvinezvi akanga ane mukaunza akati but kuna africa rurova 100 nji makore aisenza ku-anti-corruption mwana wejera ande zvinhu zvake ega zvaada akapara musve amdhuka asi pakafa vanhu ya zvinosanganisira gozi makore acho inonzi condemn kwavana uzobatwawo ana abdul vari kwani maporera haiwa ndive muno mahama vevancho vari kuburuka mugomo vanofanira kubuda anytime vari kuburuka gore rinozi dzimwe nyaya dzakaraswa mabhanditi kaya vanogona kutaura kaya because every week vanenge vari koti kune ananyakudirwa ana magrand ana giving kune inonzi against conviction against crime inonzi manje hatizonzwa kana wakaisa nini wakaisa muromo kana ukatongwa iwewe usingabvume mhosva unokwanisa kuiwina kwavai vanoenda dzekwana tilda vachizopupurira zvavakanyatsoita chaizvo chinhu chinenge chakaita vanenge vakunzi taurai kana kubuda kwavo kuri kuri saka anenge aitofara paanombogara padzi vanofara kunaya kwemvura vanoverenga kunaya kwemvura ndokuziva kuti korapeni allright ndapinda merimo yakasanaya vanenge vakasuwa kuti kana wakavharirwa uri mukati memi wafanira munhu ari muguva utonongoti arika kufutirwa ndakanzwa futi nemumwe wandakambotaura naye anzi wakaona shizha unofara mukati especially murimandi shizha rinotengeswa manduwa anotengeswa panoka nduwe ndo ine mari isingaite yemukadzi isina kuwachwa yemukadzi isina kuwachwa ine mari isingaite kangwema kake kasenti kachona kanenge kachinhuwa kefreshness saka unokaita sei kanduwe kacho saka chimoko chakatobisa nduwe paipai itori mari wanzofenda manje because pane chipatara chiri mukati kachine kuti hama yako iwo warwara hama yako inozombouya vakadzi vachipinda vanofenda vakomana ona chete kuti muriwo vamwachiochipavautama ipapo zvakarambambamba anenge aita utsinyi kwadza vanhu mukati aiwa makambo
iwo the longest uri panzi une mwedzi mungani kana makore mangani? So far ndabuda. So far ndasvika 90 days. Chi? 90 days ndabuda izvi panera ndakapesera kuita sandapinda mu. Wasatosisa 90 days. Andisati ndasvika 90 days. Umana. Timachizogarisana sei? Kwewe? 7 years. Seuya neningi. Asati asvika 97. Pane dzimwe mhosva dzandipara ine anenge asipo, pane dzimwe dzaanopara Anenge asipo. saka akabva anotonga anga ari ega. Aiwa chimbomira izvimhosva. Imi munozviona sei mhosva dziri kukonzereswa nei? Chii chiri kuita kuti vanhu vaite mhosva? Mabasa. Mhosva inhamo. Aiwa but mhosva dzakagara dziriko. Rules are meant to be broken, but makonzesera zvakuitwa izvi inzara mudzimba. It happens for a reason. All right.